Tinokutambira ino mufaro panguva yenhau dzomanhoko zuva rechishanu rachiwabvu. Totandira kumarijoko nyika. Vamwe vafundi vepachikoro chodzidzo yepamusoro cheAfrica chiri kwaMutare vototumidza nyika yese. Wadzidziwa wakatimeresa zenze apo wakandoita muramba mhuru kunyika yeJapani uko kwaiva nemakundano huyani wokuchengetedza nharaunda pambodzipo nokubika magetsi. Chirongwacho chakange chakagadzirwa neveboka reHULT. Makundano wakapinda maari aiwo kuedza kuti wabude nepfungwa dzingabatsire pasi rese kunadzira magetsi zvakachena. Pfungwa yavo yanga yakarerekera mukutorwa kwesimba romasaisai omvura kunyange iri mudhamu kana iri muhwizi kuti riburitse magetsi. Wafunziwa wakazogumira pasara zvikwata zvimwe zvina bedzi. Tinovashuvira kubudirira sezvo wakatonzi wachapuwa mabasa nokambani yokubika magetsi munyika. Tobhura nokumanzere kwenyika uko mvura mudhamu reKariba iri kunzi yaingidzira uwandu hwayo. Mvura mudhamuri yave zvikamu zvinoda kusvika 30 nokuraudzira kubva muzana. Izvi zvinoreva kuti mvura iyi yaingidzira zvakapetiwa kabodzi kubva patakagumisira kukunyepa ino zvayo. Kuingidzira yaitaku kwabva kwaita kuti hurumende iingidzirewo magetsi ari kugadzirwa ikweyo kusvika pa400 mamiliyoni omawati. Karibayo pabodzi nohwange dziri kukwanisa kupa nyika yese magetsi anosvika 700 nochidimbu. Zvinova zvaita nyika yese kudzimiwa kumagetsi zvokare. Tinovimba zvicharamba zvakadando kuti vanhu varambe vakafara uye kutsvomwa. Tichiri mumufaro, mapfuta opeturu oderedziwa mutengo wokuwamba nyasi. Mapfuta aya anga ari kuita $20 ribodzi nomasendi 40 parita ropeturu ribodzi, ukuwo dhiziri ranga riri kuita $20 ribodzi nomasendi 40. Kuderedziwaku kwauya sonzira yekunyevenutsa pfungwa dzevanhu vanga vari kuramba vachibvunza kuti sei mutengo wemapfuta wedzimota uri pekuderedziwa iwo akagwisiwa mutengo pasi rese. Kuderedziwa kwemari yomapfuta aya kwaigona kutoita nane dai hurumende yanga iribe kuisa umwe mutero panguva yemanhoko anozuro apo yakati vanotenga mapfuta opeturu nodhiziri vachangidzira mari yomutero vanobhadhara kuhurumende. Ichokwadi kuti zano ravo ngorokusvina nyika kusvika pachiribe chiri kubuda. Idi kurarama kwamazuva ano hujano mhiripiri mabi yangu. Nyasi kambani yodzinhare mbozha yeekoneti yaingidzira mutengo wemabhanduru kuendesa padande mutande. Mari yomabhanduru yabva yakwidziwa kuenda kumusoro kusingasvikirike nomhomho yenyika. Mabhanduruwo akakwidziwa zvakapetiwa katatu kubva pamutengo yokare, uku watengi wanga waribe kunyepiwa painonguwa kuti wagadzirire. Zvaitikazvi ndizvo zvabva zvavhurawo musangano kune kambani yeNet1 kuti igoitawo zvibodzizvo, asi mitengo yawo ichauya muzuva ramangwana. Danhori rabva rashungurudza vafundi wezvikoro vanga vanodza pfungwa dzavo kuti vagofunzira zvidzidzo vari padande mutande nokuti zvichakoneka ba nomadhuriro zvaakuita kuenda padande mutandepo. Muno imwe nyaya inova kutetekera. Mamwe makambani akazvimirira ega ari kudhurisa mutengo wokuti vanhu vaongororwe dzihwa mupengo. Zvichitevera kureketiwa kwakaitwa nehurumende kuti makambani ari kumanikidziwa kuti agoongororese wabasa wavo kana kuti vachasungiwa. Wamwe wakateya mari wabva wasimudzawo misoro yavo. Kanhu kabodzi kokuongorora munhu mubodzi kari kuitiwa $20 25 inova mari yakawanditsa. Hurumende naiyo yabva yaita kufuratira hayo, asi basa njavo zviribe mugoni zvomunyika yedu wamabi yangu. Tonangatso pasi rese muchiitiko chapa tariro yokuti mhosva inorova nyika yeNigeria yanzi yapuwa mari yakanga yakabiwa nomumwe waimba wamutungamiri wenyika iyi ainzi Sani Abacha. Mari yabenutsiwa inosvika $312 million omari yokuAmerica.
Abacha akanga akawika mari kunyika yeAmerica uye kubva zvaatandanisiwa pachigaro chache mariyo yakanga iribe kubenutsiwa kunyika yeNigeria. Danho riri rinofadza nokuti wazhinji watungamiri wenyika dzomuAfrica wanoika mari dzawanenge waba kunze kwenyika wachitemba kuti dzinogoboyekaba. Mugore rino norapfuura Dos Santos wekuAngola akabenutsisiwa mari yakawanda yaange akawiga kunyika yeMauritius. Tinoti wapfuurire mberi nobasa rakanaka rimwe. Wakuru wedu pawakareketa kuti kugara nhaka uonadzo wamwe waida kuchenjedza vanhu kuti wareke kugowira mugomba ribodziro nomabiya awo. Manzwi aribe kugotetekewa novakuru wenyika yeIran uko wakaitawo danho ratakamboita rokubisa mazero pamari kuti iite soino uremu. Kubisa mazero kunoita vanhu vafunge mari yavo yakasimba, asi ndiko kurapa musoro uri kurwadza uribe kutsvaka kuti charwadzisa musoro chii. Kuitaku kuri kuda kuvharidzira kugwidiwa kwakaita upfumi hwavo nokugwako kwakaita mutengo wemafuta aribe kupepetiwa uye nonyaya yodzihwa mupengo. Tonanga bulletin. Nyika yeBritain ndiyo tiri kugumira pairi nyasi, uko wagari wenyika iyi wari kugona kuzotadza kushanyira dzimwe nyika nokuda kwokutadza kwayo kuwanika paboka rokubatirana padzihwa mupengo nedzimwe nyika. Danhori riri kuingidzira kugara ndega hwenyika iyi yakabva kubuda muboka romubatanidzwa wenyika dzekumadokero dzeEurope mugore rapera. Wamwe wari kureketa wari kuti ikasaya kuita bau rokuongorora vanhu dzihwa mupengo uye kuchengeta umbowo hwavanenge vaongororwawo zvinogona kusiya wagari wemunyikayo wasingabvumidziwe kutekaira kune dzimwe nyika. Uku ndiko kupera kodza nyasi. Togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.